Sheka. Tototi maswera sei ndimi zvemadowa landlord pano. Ina musikundiona. Akukuona ndokuona yenyu zvasa respect kuti ndiri mai vako. Saka kana nini ndichipfura ndikuzvipfura ndine stress dzangu dzandinadzo ndiri kunetswa. Mazuva unoziva kuti uri kunekaira uchivonererwa seruko ndiri kukuhwa. Kangani kandoudza vanhu pano kuti kavachibika nyama dzavo vanopfiga madhowa avo. Kangani munhu wese azwa kuti muri kubika nenyama kuseri kwandinyarara haundinyaradzi pamba pangu. Haundinyaradzi pamba pangu Pindu. Iwe Varova iwe. Tochite makore. Upenyu wacho kukwira nudzike uchidai. Sevana. Nani? Arikutokosera ichipfira. Ndipe chishanu. Arikutokosera ichipfira ariyo. Choko maivha achambonogara bandaswa ngekudida ngetsoka up and down. Koshi. Ane mari yangu. Maivha. Maivha une mari yangu. Une mari yangu ndazwa ngekudida ngetsoka. Utokuneka mashaura. Kugocha nekukanga kuseruko abvira. Une mari yangu aiwa zvikaiti ndazwa ngemashaura kudai ngekufamba. Aiwa aripi ndipangidzire pari. Aripi maivha yacho. Maivha. Ndaremba zvinorembesa ndiri munyepera zvinorembesa. Maivha uripo uyu. Next week. Uyu arapapapo. Papi pari. Uyu. Mari. Chinipe mari yangu ye. Wow. Boss ndine motika ndinoda kuti ndine ndakatotenge motika. Saka pana anozana Edu Customs. Ukona kuti zvona. Ndoipe ukafika customs. Uya chimbomira. Chimbomira yangu akaclear mota muchovha wake. Saka mari akanditi chimbomira ivisit yangu chinga ndidvile nayo ndeka. Koma muchipoiwanda wanda. Saka clear motika yangu boss anoto clear anotobata kutonza vanhu motika. Saka motika ndauti ndimeke sure kuti mari yo ndoda kutenga mota iwowe. Anotounza magudzu zvese anounza mainjini kubve kunyika mbuya chiko mozviziya kaimwe chicha munopindira painezvenyu saka zvane yayo matter of agency chimve ndikudze amui pana pamuchindidadi nenyaya yekutanzi matenga mota madii chingoyo shoti ndikuda ka 300 kako and January saka chindipa 300 zvekuda acha masoko newe masoko anchadi mbuya kanchiko mari yangu kani naremba imwero mbududzire marere izi ndiro zvandikuti mbududzire marere nditaure zvenyaya yacho zvakanaka zvakaitika nezvekuti ndakarobwa anhuwe nditotozivawo nezveediyo iyi atoni aitozi musivho 7 ndichaivi anokwanisa kutopinza otwa vibhedhi juti rake asi ndakabirwa anhuwe mbuya anitoziziva mbuya iwe my witness kubirwa havana ndati mbuda hadzina marere mbuda hadzina marere atogati ndipe mbuda hadzina marere aiwa nhasi handisupetuka ndisina mari yangu handisupetuka unze mari mbuda hadzina marere right wafunga mabig wheels small wheels masmall parts namaengine quiet wafunga kutenga kamuchovha kako kukaimpota uchida kubatsirwa pacustoms nekuclear duty quiet masivho servants vada kubatsirwa rebetting yemao nini tundonindonitwawo kuti atenge pafree duting iyayi quiet pane tumagudzu tumainchini tumandonindonitwa muda kupinza maspare parts kubva kunana UK South Africa Japan AD Customs anobatsira kukucleara izvinhu zvenyu uyezve zvakare vanonga vatenga muchovha naye vabatsirwa kutenga kamotikari kake they can deliver at your doorstep akubatsira ndizvozvo AD anoita zvinhu zvakawanda nezvimwe zvamusingafungiri sorry ndakwenda off road okay thank you